chinhu chakanaka ndechekuti wadzidza here paupinda mujeri, nekuti vamwe vanogona kupinda vachidzoka, vachipinda vachiita se vachidzoka. Kana ndichinge ndabuda ndikutarisira kuti ndichashandawo ndikwanisa kurekodha masongs angu ndomakandopa mhepo vanhu vaunzwa kuti ndakashanduka zvakadii, nekuti ndiri muusungwa ndine zvandikanyora maererano nemasungirwo andikaitwa, maererano neupenyu hwangu, uye ndiri kutarisira kuti ndikawanawo masponsa vanhu vanondibatsirawo ndikwanisa kuenderera mberi. Pane kachatamba kachibva kujeri kati kanotamba ngoma svika makuseni, tanzi kari kupfuura nemboma muchiuno kakasungirira zvuma, nhasi pane kapati karipo kanoda nemufesi aripo, kune vaya vakasengera zviripo kwete zvanazilovhiyana nachipo. Nhasi kune pati boom boom shake, nhasi kune pati boom boom shake. Zita rangu ndonzi Laramba Kupetu. Mhosva yakaita kuti ndipinde mujeri irobhari. Mhosva iyi yakaparika kuGuruve, saka ndakazotongwa ndiri kupika 5 years. Saka ndiri mukati meusungwa ndine zvinhu zvakawanda zvandikadzidza. Ndakadzidza kuti tofanira kunge tichinamata, nekuti mhosva iyi ndakaipara mushure mekunge ndisinganamati, nokuti dai ndainamata ndainge ndisina kupara mhosva yakaita serobhari. Asi ndazoya mujeri ndakazodzidzawo kunamata kuburikidza nekushanda pamwe chete nemachaplains neverehab, vakatidzoreredzawo tikakwanisa kuziva Mwari. Uye ndiri mukati mejeri ndikakwanisa futi zvekare kudzidza kuti chinhu kunonzi kupara mhosva kana kuti kuita chinhu chakaipa chinokusungisa zvinhu zvakaipa, nekuti zvinokuparadzanisa iwe nehama. Seni ndine vana vaviri nemukadzi, saka kureva kuti vana vangu izvezvi vari kutambudzika. Pandaibata inini vakubatirwa namai, zvinova zvinhu zvinorema kuti kana munhu achinge ari panze, dzimwe nguva vanogona kurara vasina kudya kana kuti vari kutotadza kuenda kuchikoro. Asi ndiri mukati mejeri kudaro, ndakazodzidzawo kuti kupara mhosva unogona kupara kana kusapara, asi unongosungwa. Asi chinhu chakanaka ndechekuti wadzidza here paupinda mujeri, nekuti vamwe vanogona kupinda vachidzoka, vachipinda vachiita se vachidzoka. Uye zvekare kuwana nguva yakadai so ndatoizoiwaniro mujeri yekuti ndaiswawo painterview yakaita seiyoyi neprison. Ndiri panze ndikaishaya, nekuti ini ndaitowo munhu aitoimbawo. Zita rangu rekuimbisa ndonzi Gorilla Soldier. Ndaitomboimbawo music, ndikatanga kuimba 2020, asi zvekunyora ndikatanga 2013. Ndikaimba music ndikarekodha paDKT paridhimu rakanzi Office Hombe, ndikaimba song imwe chete, asi hapana kumberi kwandikaita se kwandikaenda. Asi ndiri mukati meusungwa ndakazoone unyanzvi, nokuti zvinezvi ndakugara pasi ndakunatsonyora zvandinonatsonzwa, uye dzimwe nguva ndinogona kutorota futi song. Saka music yandinoimba jazz ndo music yandinoimba. Muimbi wandirofarira ndiJapraise. Ndapfugama murenje kuutirira nzira icheneswe, ndipe gano rangu neuta pakatwa rakarodzwa nemuseve, ndirimo munzira yangu. Music yandinoimba ndinoimba ndichiteera kana kuti ndichifamba nematsimba akafamba naJapraise, ndo music yandinoimba. Kana ndichinge ndabuda ndikutarisira kuti ndichashandawo ndikwanisa kurekodha masongs angu ndomakandopa mhepo vanhu vaunzwa kuti ndakashanduka zvakadii, nekuti ndiri muusungwa ndine zvandikanyora maererano nemasungirwo andikaitwa, maererano neupenyu hwangu, uye ndiri kutarisira kuti ndikawanawo masponsa vanhu vanondibatsirawo ndikwanisa kuenderera mberi. Uye ndikasanganawo nevanhu vakaita sana Japraise, ana Andy Muridzo nevamwe vakadaro vanoimbawo jazz, ndikwanisawo kuenda mberi, ndikakwanisawo kuitawo makolab nawo tikaimbawo pamwe chete. Ndo zvinhu zvandinotarisirawo ndichinge ndabuda. Ono Max get ready tipinde mutanzi, unoteteutsika pasi kunge une konzi, juzisungira watopaskirire muzanzi, tanzire makoikoi kunge chimpanzi, pandodzoka meno ikoko neruchivava chaona moto, zvandibata ndomborova lolo, kwira nekudzika kunge siso, vari pachipare please don't go, neruchiva mungatotora 44, mutara mimi mandikandaziso, vakandipa zvakadai mama, nhasi kune pati boom boom shake, nhasi kune pati boom boom shake, nhasi kune pati
boom boom shake